Nemhaka iyoyo toda kutarisa kuti ndepapi panonzi kukundiwa kwa Satani. Satani anokundiwa sei? Akakundiwa papi? Toda kutarisa nyaya iyoyo yamunoita zvakanaka kana muchiiterera. Nhasi toda kungotarisa mukati mebhaibheri, Jesu naSatani, nemutadzi naSatani, kukundiwa kwa Satani. Patiri kutaura kukundiwa ikoku, tinenge tichireiza nyaya dzekuti iwe ukadzitsamira naSatani unogona kumukunda. And this one is part 1. There is part 2 yatichazoita the other time. Part 1 iri kutarisa the bigger picture yekukundiwa kwa Satani. Part 2 tichazoitarisa specifically, takatarisa iwewe neupenyu hwako. So part 1, the devil's defeat. The devil's defeat ndo topic yatoda kutarisa. Revelation chapter 12 verses 7 to 9. Iyo tinoidaidzira zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri akarwa neshato, shato ikarwa ine vatumwa vayo vakasakunda, nenzvimbo yayo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani, yakakandirwa pasi panyika, iyo pamwe chete nevatumwa vayo. The first defeat yaSatani yakatanga kuitika right kudenga. That level yekukundiwa kwa Satani, level iyoyo kwekupedzisira iwewe neni tofana kuzodzokera kusvika palevel iyoyo yakakundiwa Satani kwekutanga. Ilevel yatofanira kusvika tiri pano panyika. Ilevel ipi? Satani akakundiwa nezvokwadi, akakundiwa netruth, akakundiwa nekururama, nokuti chaigwa raiva rima nechiedza, dzaiva nhema nezvokwadi, kwaiva kuipa nokunaka, kwaiva rudo nokuvenga, kwaiva kupomera nokugwira, ndo zvaigwa. Saka kudenga chaigwisana ipapo inhema dzaSatani nechokwadi chaJesu, chiedza chaJesu nerima raSatani, kunaka kwaJesu nokuipa kwaSatani. Pekupedzisira iwe neni tararama panyika pano, tinofanira kuzomukunda nelifestyle, kumukunda zvokuti anoshaya nzvimbo kwatiri sekushayikwa kwayakaitwa kudenga. Anofanira kushaya pauri kana iwe neni tararama murudo, mukunaka, mukururama, muchiedza, muzvokwadi. That was defeat number 1. Defeat number 2. Defeat number 2 tinoiwana pabhuku raRuka chapter 8 verse 26 kana chapter 10 verse 17 na 18. Kana ukatarisa chapter 10 verse 17 na 18, inoti iyo verse 17, and the 70 returned again with joy. Remember kuti Jesu akambotuma vanhu vakawanda kunoparidza vhangeri, and there were about 70, about 35 groups, because akavatuma 2. Zvikanzi vakadzoka vakupa report, feedback, saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name. Verse 18, and he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. Zvikanzi vanoya voripota voti ishe vanhu vatendeuka pataparidza vhangeri. Even mweya yetsvina yanga ichigwadama pamberi pedu. Hanzi Jesu nobva ati, ndinoona Satani achiwa semheni kubva kudenga. The defeat
of the devil mukati meupenyu hwevanenge vatenda kuna Jesu. Kukundiwa kwa Satani nesimba revhangeri, kukundiwa kwa Satani nesimba revhangeri, simba reshoko, simba romunamato. Hanzi varume ava vanoripota mwechina yatiza yaenda patari tichiparidza vhangeri nemuzita renyu tichinamatira vanorwara, mwechina yaenda. The defeat of the devil in the power of the gospel. Nganditaure newe mwana waMwari, unogona kurarama upenyu hwekukunda Satani, upenyu hwekukunda mwerima, upenyu hwekukunda mwechina, kana watenda kuzita raJesu, kana watenda kusimba revhangeri rinonzi naPaul, handinyari neivhangeri because isimba raMwari rinoponesa vanotenda, kutanga muJudha tevere muGiriki. Iye Paul obva ati shoko romuchinjikwa upenzi kune vanoparadzwa, asi kwatiri vanoponeswa isimba raMwari, the power of the gospel. Kana kutenda kuvhangeri wakunda Satani. Kutenda shoko raMwari wakunda Satani. That is stage number 2 yekukundiwa kwa Satani. Stage number 3 yekukundiwa kwa Satani ndinoida tiri pana Luka chapter 8 patambotaura verse 26. Ukatarisa mwechina payakaona Kristu yakamubvunza mubvunzo, mauya here kuzotiparadza nguva isina kukwana? Mauya here kuzotiparadza nguva isina kukwana? Kureva kuti mwechina inotoziva time yayo, inoziva kuti ichaparadzwa, asi inobvunza mauya here kuzotiparadza nguva isina kukwana? That's the question. Chimwe chandotarisa chakaitika Jesu achidzinga mwechina ichibuda mumuchinda uyu ainzi Region, hanzi ichipinda munguruve. Yapinda munguruve, hanzi nguruve dzakamhanya dzichibva dzanowira mukati megungwa. Now ukateerera manyorero aMateo naRuka, pane kamusiyano kandinoda. Ruka anongoratidza kuti mwechina yakabuda ichibva yaenda, but Mateo anoisa a certain emphasis, kabudiro kemadhimoni pamunhu, kaendero kemadhimoni panguruve, kamhanyiro kemadhimoni, nekuti zvinoonekwa nemeso, mweya imweya. Saka kabudiro kayakaita hapana akazvoona. Vanhu vakazoona kuti madhimoni aya abuda mukati menguruve, because nguruve idzi dzaive ma1000 dzakati dzapindwa nemadhimoni akanga ari mumunhu 1, idzo dziri ma1000. Hanzi nguruve dzakamhanya, pakumhanya kwadzo dzakamhanya neizwi raJesu raakataura achiti go. Izwi iroro rinoonekwa simba pakuti nguruve. Mateo kana achinyora naMako havati dzaimhanya. Vakomana vanonyora vachiti nguruve dzainge dziri kupotsegwa dzichirovera mumakwenzi nemiti neminzwa namabwe, dzichibvaruka ura huchibuda dzakananga mukati megungwa. That's the power of the defeat of the devil. That power iri muzita raJesu. That power iri muizwi raJesu. That power iri mupresence yaJesu. Ndinotarisa kakundirwa akaperere ipapapa. Kana imwe nyaya ndiri kutarisa madhimoni aidarika kana aive Region aikuma 6000, at least 2000 demons. Madhimoni aya aigona kuzara nyika yese, vanhu 2000 vakazadzwa nemweya yesvina. Ndinotenda Mwari kuti at least these demons were confined to Region only.
only. Unoziva here kuti mudzinza rekwenyu tenda Mwari, because dai meso edu aivhugwa, dai Jesu aimboti madhimoni ari munzvimbo iyi ngaambobuda acho afambe achionekwa, hapana pekuhwanda, because anodarika mhashu dzinofukidza denga samakore. Mwari haana kutendera kuti tione, uye Mwari haana kutendera kuti angozara pese pese. At least they are confined ku one person mudzinza rekwenyu. Mese mungadai muinawo navakaroorwako navazukuru navakuwasha, angotsika mudzinza rekwenyu aifanira kunge ainawo. But kukundiwa kwaSatani, kana tatenda vhangeri kana tatenda kuna Jesu, kukundiwa kwaSatani, mweya iyi haina kungobva muna region chete, yakabva nemunzvimbo. Mwari wokudenga ngaatendwe. Madhimoni haana kungobuda muna region aigara kuGerasa kana kuGadhara, akabuda nemunzvimbo yacho. The whole place was cleansed from the place, was cleansed from the unclean spirits. Yakanatswa, kuburitswa kwemweshina kumunhu wani mudzinza rokwenyu, kunatswa kwedzinza rose, nekuti mweshina inoziva kuti zvatadzingwa pano uyu, tadzingwa mumusha muno, tadzingwa mudzinza rino, hatidzokizve. Vakaropafadzwa vanotenda kuna Jesu mudzinza rokwenyu, because munoita kuti musha mhepo ifambe ifefete munake, vanhu varimo vave vanhu kwavo, sezvakaita region akaonekwa agara pamakumba aKristu, anaka anaya. That was the third level of defeat of the devil. The next level yekukundiwa kwa Satani tunaiona pakumuka kwa Kristu. Matthew 28 verse 2 na 3. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. His countenance was like lightning, and his raiment was white as snow. Zvimwe zvese zvozotsanangurwa pandiri kuda ndipapo bedzi pekuti mutumwa Gabriel paakadzika atumwa kunzi une assignment yokunomutsa Jesu Kristu. Bhaibheri rinoti speed yaifamba nayo yaiunga simba zvekuti paakasvika pakaita earthquake, hanzi achiri mumhepo. He had no time rekusvikobata dombo nekuribvisa. He had no time for that. Gabriel had no time for that. Akangoita rekunongedzera achibva abvesa chigunwe richiita zvokukwatanuka nokudambuka. Rakanga rakasungwa nempambo rakaroveregwa, hanzi rakasungwa rakadambuka richiita zvokukwatanuka richinodonhera uku. Masoja akanga aripo, they were in pandemonium. Jesu achivhurigwa mukova, hanzi muchinda akabva kudenga achidaidza, mwanakomana waMwari, baba vako anokudaidza. And Jesus victoriously and powerfully rose from the grave. Hanzi pakaita chiedza, vakomana vakatiza vakamhanyira muguta vakanotaura, wamuka varume, hapana kana doubt, the man has resurrected. Vakapiwa fufuro. Tototenda Jesu akatendera kuti vabhatagwe. Dei Jesu akaramba, mutumwa iyeye angadai akadhila nemasoja, naasingadai iri history inogara nokusingaperi. Asi kuti venhema varambe vari venhema, zvakatendegwa kuti vareve nhema, asi vaiziva zvokwadi, vanotenda kuzvokwadi. The power yekukundiwa kwaSatani, imwe yacho yakaonekwa pakumutsiwa kwaJesu, right on resurrection, on that third day. Apo Jesu ainge amutswa, I see down the panorama of ages, marudzi ose
kubva kuna Adhamu vose vamutswa wamandarira vakanaka vamirira chinoora chapfeka kusaura. Ndakaudza varoyi vekwedu nevekuchiweshe kuti kana muchidya vana vaMwari, kana muchidya kudya nyama yavanhu, idyai vanhu, idyai, asi musadye vana vaMwari, nokuti rimwe ramazuva Jesu kana adzika achauya ari iye, haatumiri ngirozi kuzomutswa kwavatsvene, achadzika iye amene. Kana adzika varoyi vose vakadya vana vaMwari, muchavarutsa kumuromo nokuzasi, matumbenje achadambuka achibvaruka, nokuti bhonzo romutsvene rofanira kudzokera pabhonzo parakanga riri, chinoora chigopfeka kusaora. Agwebede mapfupa azalila gwebede, ese anofanira kudzoka. That is the power over the devil. Apa Satani wakakundiwa, yangu tichichema atina mushapa nyika, atifari kuva pano zvinofa. Zuva richasvika ratichaiti bye jale, kwasarai mazita ochinjwa, tobva pana vananetsai nana Kaurai, tobva pana ana Muchaneta nana Rwauya, tobva pana ana Kufa Kunesu, topfekedzwa mazita achagara nokusingaperi. Vana Farai nana Garikai nana Tatenda nana Anesu nana Rumbidzai, ndo mazita atinenge taanawo. The power over the devil. Once more shall I declare, the devil has no power even over your life, because for today, kana ukatenda kuna Jesu, you will not die. You may sleep, kana hwamanda isati yarira, but on the resurrection morning unomuka sekumuka kwakaita Jesu Kristu. Kakundiro ka Jesu Kristu ikako, kakundiro ka Jesu Kristu. Matthew chapter 4 verse 23. Matthew chapter 4 verse 23. Zvinoda kuti uzive kuti verse 23 tinenge tabva pavhesi yani verse 11, apo Jesu akapinda mugomo kunoedzwa naSatani, akakunda three important things. Teerera munhu waMwari, let me say this. On this one, you and me, iwe neni, tofanira kunda Satani. Yes, three things. Patofanira kunda Satani. Finally, Satani achazodestroyiwa. But rega ndiperere panapa. You and me, we must conquer the devil. First on three things. Then the rest will follow. Ndezvipi? Matthew chapter 4, Jesu achidzwa naSatani. Number 1, anoedzwa panyaya yedumbu, pamuromo, parurimi, ndo paakaedzwa Jesu Kristu. Manifesto yaSatani kuvanhu vanogara pano panyika has always been food. Ndo manifesto yaSatani. Kana amira pachikafu, anoziva kuti achadonhedza mikono. Kana amira pachikafu, achadonhedza hwende dzamamai. Kana amira pachikafu, anoziva kuti rudhende ruzhinji ndakahwina, vhoti yangu iripo, because vanhu vazhinji, upenyu isadza, upenyu idumbu, upenyu kudya, ndo yaakahwina nayo kuna mai Evha, ndo yaakauya nayo kuna Jesu. Asi ndinotenda nokuti kuna mai Evha akadyisa Evha zvakanzi naMwari hazvidyiwi, nobva aidzokorora pana Kristu achiti idya. Nemhaka iyoyo toda kutarisa kuti ndepapi panonzi kukundiwa kwaSatani. Satani anokundiwa sei? Akakundiwa papi?
toda kutarisa nyaya iyoyo yamunoita zvakanaka kana muchiiteerera. Nhasi toda kungotarisa mukati mebhaibheri, Jesu naSatani, nemutadzi naSatani, kukundiwa kwaSatani. Patiri kutaura kukundiwa ikoku, tinenge tichireiza nyaya dzekuti iwe ukadzitsamira naSatani unogona kumukunda. And this one is part 1. There is part 2 yatichazoita the other time. Part 1 iri kutarisa the bigger picture yekukundiwa kwaSatani. Part 2 tichazoitarisa specifically, takatarisa iwewe neupenyu hwako. So part 1, the devil's defeat. The devil's defeat ndo topic yatoda kutarisa. Revelation chapter 12 verses 7 to 9. Iyo tinoidaidzira zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri akarwa neshato, shato ikarwa ine vatumwa vayo vakasakunda, nenzvimbo yayo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani, yakakandirwa pasi panyika, iyo pamwe chete nevatumwa vayo. The first defeat yaSatani yakatanga kuitika right kudenga,